Sebricks. Heavy. Ndapinda munyuye nemango. Mango here. Mango heavy buru mango. Foreigner havasi gava. Hava hava. Foreigner havasi kuzvidya mabhuru mango. Kanjani kunaka? Mama straight from the tree. Matsaga ekuforeign varotozionera mumashops ende futi dzinenge dzisina kudaiwa. Dziri green but yakanaka. Kudzidyiwa maharani. Hanzi ukaigeza nemvura yepapombi unenge uchitoisvibisa. Isa mvura yemusuweji hatina mboigeza. Straight from the tree yakageza nemvura yamwari. Kuti aunakirwa. Toshopa ari kudya kadiki diki. Wataonera kadiki diki. Kadiki ndo kari bhoro. Kari boenda. Aiwa. Hombe dzakwara nadzo. Akwara nemagiant. Bhuru amabhuru takwara nawo. Toona imwe yachekwe. Chinhu chakaipa ichi boys. Chichatwenderero. Tiri kungotema. Mvura yaMwari. Natural. Haina kana fertilizer ya, haina kana Tatema izvezvi. Munongena netendi ka munoita munoita waya. Hapana kana fertilizer yaipa. Zvichaunakirwa. Saka mango idzi matema mumuti menyu here kana kuti Matete. Tatema kwana jaini. Foreign mango. kwana jaini? Anongoda anongotema. Ah, handitogara musemuraini. Madheni edu ese. Togara musemuraini. Kungotema. Saka kwakapenga. Kungotema. Saka dzandiri kuona dzakatsvuka tsvuka mumitu ndokororotemawa. Kungotema. Kungotema ke. Ah, mawani. Vazi vacho vanogara vanhu 4. Vanopedza muti wese vari 4. Miti 4. Ah, Unonga nemuti wako. Muti une 1000 mango. Saka varevereka about 4000 mangoes Yeah. payard. January yese kubva Christmas idya mango. This is called a blue, a blue mango. Amene kuti blue mango kana blue mango. Pit bull mango. Pit bull mango. Wangoona chinhu chese chinongonzi bhuru ziva kuti chibhuru chakaipa. Kana kastor watomboisendeka utomborova mango. Sendeka. Oh, oh. Ah, uri kunaka. Hapana akambotaura kuti custard hainwiwe kana uchidya mango. Hapana pazvakanyorwa. Hapana pazvakanyorwa zviri wrong. Zvakanyorwa zviri wrong. Ah, sandambozvinzwa. Kana uchidya mango haunwi custard. Ndombonwa kuti Kana chapura ah. custard. Chasiyana. Tararwa mango pamusoro. Ah, uite. Mango in custard. Tatodya ice cream necustard kuno mutaura. Kudya zvinonaka. Shaya zvedu mari. Natural. Akushaya mari. Toda kuita chisalad but salad chachacho. Hatisenzi. Salad inoda mari. Ngavaite ikoyo handiti. Tinoita ne boom, super boom. Chef iripo boom. 5 rand. 5 rand boom. Hawazisiri 5 rand ichi, hawachipanga hawazizwisisi. 50 cents. Unotowacha hembe dzese dzakapera iyoyo. Nemango yatinyatsoitora zviri 2 pasaidi nepasaidi. Combination yekuboom nemango. Tapi tapi ndiwasheni. Akandisa 2 cents. Saka boys mune sipo dzekuwacha muchitandara. Ndezogeza maoko after mango here kana. Ende mango futi hautarise zvinochita fesi yako. Korova chete. Pesa yana basa. Ndasaona mwarupa musoro kumango dzinongodyiwa. Ah, ana maya. Vari kudya mango. Mango dzega dzega. Mango utsizi. Kuita kamwana kari kutambisa mango. Kamwe kamwana kari kuyadya kutambisa mango. Mango all over. Kakachizi mango bhanzi chakwa. Totambira mango bhanzi. Kona gore rineri hakuna nzara. Last year takambodya sadza nepizza, tichiseva nepizza. Gore rino tiri kuseva nemango. Sadza tichiseva nemango kana rice nemango. Dzikisira necastil. Ya, dzikisira necastle. Plus nemasaida ka. Masaida. Aripo. Ari pasaidi. Ari pasaida. Masaida. Masaida. Oh, ndomasaida zvacho. Masaida. Dollar, only $1. But too powerful. Only $1, but too powerful. 80% alcohol. Ah, muri kunyatsoirova. Ndakazopedza manje. Ndozvanzisa moyo ndovasiyirawo. Vozopedzisa izvozvo. Ah, madyiro auri kuita shamwari kuda kufinhura munhu ane nzara. Handidi kuseredzera nesaso. Ndakaita mudumbu ndoita mudumbu ndega. Ndababa nekoku ndaingonwa nekoku. Ndababa nemvura ndainwa nemvura. Pana chachichinji. Ndababa nejembe ndaingosera nejembe. Kona mumwe ari kuti mango. Oh, mumo. Ate uya nemango yako shamwari. Shamwari, uya nemango yako. Uya nemango yako. Uratidze cameraman. Uya nemango yako iwe. Ratidza cameraman kumango yako kuti yakatsvukirira sei. Fresh. Fresh from the tree. Fresh from the tree. Haigezwe. Takutongorohwa. Ah, boys muri kunakirwa. Hakunaka right. Ah, Vafonera havasi mango vari kutonhorwa izvozvi. Vari kutonhorwa. Unowana upi mango? Uchitonhorwa. Wambona mango inokure kuchitonhora. Inokure kunonaya. Handiti uyu anga ari kuNorway anza zvikuru wapo. Vadzoka. Eh. Oh. Hanzi chando. Achitaura madegrees acho manje. Oh. Hanzi akuite gogo. Ndonyatsorova kuti ite white. Ndokunyatsoratidza kuti Apa zve Yatopisa mongo izvi. Soita mango dzekutenga musupermarket. Hakuna blue mango, kune masweet mango. Mango hatimadi, toda bhuru mango. Haya, mango yangu yaya ndakaramba ndichidya. Pedza ndamedza nditsongoro. Kutoputa Pacific. Toputa Pacific. Cigarette inoita 5 cents. Box rinoita $1. Hameno kuti ikoko inenge iri mari $15. $6. Ah! Ndoandaregedza Tenga brick kuno. Eh. But kana nebrick mubhegi kahwana handiti? Eh? Takura brick kuno kana ri kuno. Kuzangopera kupera kuita. Ah, unenge uchinyima vamwe. Unenge usisabheme nemunhu. Ndikunzwa mango ka ndina mango. Ndina mango yako uchiplata. Nongotakanakirwa. Unatanga wanakirwa usati waplata. Mango. Kuri mango. Mango dzikunaka zvimwe ndezvimwe. Vakadzi achatombovada kada mango. Pakadaiwa rasta. Pakadai hatimbofunga pumpumu. Yei. Nakirwa nemango. Nakirwa nemango. Uchinakirwa kudhara chimwe chouyada. Hayi dzadzisi dzekuti ukanyanyodzitedzera pedzero wakumhanya kutoya ine manakiro adzo ukasazvikontrola kuda kuramba uchidya. No pumpum until mango season is over. Mazvinzwa here? Ya, zvekunzwika. Haisi Babylon. Nenge Babylon. Kune Babylon mashure. Hazi mishonga here? Rasta man. No pum pum until mango season is over. Ndopachatanga kutsvaga punani ipapo. Right. Mama tikumbodya mango ndodzikunaka mazuva ano. Mwaito uri kudhara. No pum pum until it's all over. Yeah, baby. Ori. Andaigona kana Unogara naye. Kunakira. Murasta.